Bedare tadzoka zvekare nemamwe messages. Regai tibva tapinda messages edu. Manzi mamuka sei mukoma Shi, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu. Inini mukoma chandaingoda chete ndechekuti munhu uyu ange asingaonani nemukadzi wake uyo waainge aine mwana naye, kwete zvekuti vange vachizotorerwa upenyu hwavo vose vari vaviri. Shuwa Nashi, ndakapfurikirika uye chandava kudemba irufu, nekuti help chaiyo ndazama kuti ndinge ndichiitsvaka asi handisi kuiwana. Mukoma Nashi, ndakadanana nemurume wemunhu mugore ra2002. Vainge vaine mukadzi ainge aine vana vake 2, mukomana nemusikana. Inini ndakabva ndada kugara nemurume uyu, asi iye aisatoda kuti tinge tichigara tose. Aida zvekuti tinge tichingovaraidzana ende achingovaraidza nguva neni. Asi inini nekuda kwekuti ndainge ndava kudawo murume uyu, ndakabva ndafamba. Mukoma Nashi, ndakafamba ndikabva ndapiwa mishonga zvose nekubva ndatemererwa nyora kuti ndikwanise kuti ndinge ndichigara naye semurume nemukadzi. Izvi hazvina kana kuzombonditorera nguva. Akabva arambana nemudzimai wake waainge achigara naye, zvese nevana achibva aramba, ndokubva aenda kumusha kwedu, ndokubva anondiroora. Takati tagara, ini ndafungazve kuti nemakore ose awa atainge tagara tose, mimba isina kubata, ndakabva ndaona murume wangu ava kuenda kunoona vana vake kumba kwemukadzi wake mukuru, uya wandainge ndakaendesa uya. Ndakaenda kun'anga ndikabva ndanopiwa mishonga Nashi, handidi kunyepa, kuti vana vatorwe. Vana vakabva vatorwa. Mukadzi uyu akabva aedza kuenda kukoti achifambirawo custody yevana vake, asi inini nemurume wangu takabva tahwina kesi yacho, tikabva tanzi tinge tichigara nevana vake. Mukoma Nashi, nanhasi mashoko andakaudzwa nemukadzi mukuru wemurume wangu, deno ndakamutora ndakaisa pahwandefa yemwoyo wangu. Ndakaziva kuti munhu wandiri kuda uyu atori nemumwe mukadzi waanotoda hake. Mukoma, mukadzi wemurume wangu akanditi, hongu, watora vana vangu nemurume wangu, zvese watora, asi haukwanise kuzotora mwoyo wake kune mukadzi waanoda. Akabva ati kwandiri, unoziva here kuti kugara kwose kwandainge ndakaita nemurume wangu aisandida, asi ainge aine umwe musikana waainge akadanana naye before me, uye musikana uyu atori nemwana wake. Asi chakaitika ndeichi, inini ndakazomutangira kutizira ndaziva kuti ainge atori nemimba, uye iniwo ndainge ndava nemimba panguva yacho. Mwana wangu mukuru newake vakangosiyana nemwedzi mishoma chete. Saka musikana uyu paakaziva kuti ndainge ndatizira, haana kana kuzombobvira auya kune murume wangu achiti ndava kungogarawo nenhumbu yako, akangonyarara ari kumba kwavo. Asi kutaura chokwadi, ndiye musikana ainge achitodiwa nemurume wangu, ende ava wako nhasi. Hongu, ndabvuma kuti ava wako nhasi. Dzainge dzingori nharo ufunge kuramba ndichigara naye, asi ndinoda kukuudza kuti zuva ranhasi ucharirangarira kana murume wako azodzokerana nemukadzi uyu. Good luck sha, achibva aenda hake. Nashi, izvi ndakatoseka ndikati adiwa ilaki rake, ringori godo rekurambwa chete iri. Mukoma, takagara for about 10 years nemurume wangu, pasina kana chandainge ndamboona, asi kuti mimba inge ichibata zvakabva zvatoramba. Ndakabva ndatanga kuona machanges pamarriage yangu. Murume wangu ainge ava kusawana nguva neni, pamaholidays ainge ava kusatogara pamba, aiswera asipo, pamwe nekutorara asipo. So ndakabva ndatanga kuda kuzvitsvaga, ndipo pandakaona kuti ainge adzokerana nemukadzi uya wandakaudzwa kuti ainge akambodanana naye before achizorora uyu mukadzi mukuru wandainge ndakazosiisa imba yake, ende ndiko kwaainge ava kugara achingoenda. Mukoma Nashi, ndakabva ndaita bundu mumwoyo, nekuti chandainge ndamutadzira painge pasina. Vana vake ndainge ndakavatora sekunge vainge vari vana vangu. Ndainge ndakatosiya basa kuti ndinge ndichigara ndichichengeta vana vake zvakanaka.
panguva yandakazoziva mukadzi uyu kuti ainge akazotovakirwa imba uye ainge atori nepamuviri. Saka ndakabva ndazoenda kun'anga ndokubva ndapiwa mishonga uye ndakabva ndanzi ndinge ndichitsvaka pikicha rake mukadzi uyu ndobva ndazodzoka naro kun'anga zvekare. Ndakabva ndaita saizvozvo. Pikicha remukadzi uyu ndakanzi ndinouya naro nezai netsono. N'anga iyi yakabva yatora tsono kwava kunobaya pachiso chemukadzi uyu, kwava kupwanyira zai papikicha riya. Kumurume wangu ndakabva ndanzi ndinofanira kuti ndinge ndichiisa imwe powder so mutii kana muchikafu chaanodya. Ndakabva ndasvika ndikaita sekudaro, asi handina kuziva kuti zvinhu izvi zvandainge ndaita ndainge ndatouraya mukoma, ndainge ndatouraya murume wangu, zvose nemukadzi wacho iyeye waainge achida. Vose vakabva vafa. Pandakaona kuti ndo zvazvainge zvaita, ndokubva ndadzokera kun'anga iya yainge yandiitira zvinhu izvi, ndokubva yazoti kwandiri, mushonga mukuru wawakaita kuuraya uye wakagona kuti unge uchitora upfumi hwose waiva nemurume wako, nekuti iwe ndiwe waikwanisa kuzobviswa pamurume uyu wobva warwadziwa. Ndosaka ndakakubvunza kuti unoda kuti ndidii, ukabva wati itai zvekuti handizorwadziwe mangwana. Ndikati asi kodai makatanga makandibvunza kuti ndainge ndichirevei pandakati itai zvinozoita kuti ndisazorwadziwa mune ramangwana rangu. Ko, zvainetsa here nhai kuti mungondibvunza kuti unoda kuti vange vachifa here? Wani ndakakuudzai sekuru kuti chandiri kungoda murume wangu, asi sekuru ivavo vakabva varamba vachiti ndakaita sekutaura kwawakandiudza, iwewo wakati ndinge ndichiita zvinhu zvekuti hazvizokurwadzi mangwana. Ko, warwadziwa papi nhai muzukuru? Mukomanashi, hongu upfumi hwose ndini ndakabva ndasiyirwa, asi handina kana peace of mind. Dzimwe nguva ndinomborota. Mukurota kwangu ndinorota murume wangu akanditsamwira. Anoti kana akanditsamwira kudaro, chiso chake chinobva chashanduka chobva chaita chemukadzi uya waainge ava kugara naye. Ndinobva ndatanga kurohwa zvakaipisisa. Handisisina kana peace of mind. Pamwe ndinoona maprivate parts echirume neechikadzi achingodonha kubva mudenga. Zvinhu izvi zvinowanzoitika kana ndakarara. Anoti kana akadonha achibva mudenga anobva angonyangadika pafloor. Izvi zvinoitika each and every day. Ndinongokaruka ndabatwa nehope. Dzimwe nguva zvinotoitika ari masikati. Ndinokwanisa kungorara kana zve1 minute ndobva ndatorota maprivate parts achidonha kubva mudenga obva angonyangadika pafloor. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutoti ndakatogara zviya nevanhu ndobva ndangokaruka ndaona maprivate parts achidonha kubva mudenga, ende ndini ndega ndinongomaona. Mukomanashi, ndava neproblem yekubuda ropa mumhino, uye ropa iri rinobuda rakawandisa. Pandakaona kuti ndainge ndava nedambudziko rekuti ndinogara ndichingobuda ropa mumhino, pane kwandakatombofamba ndokubva ndasvika kuya ndikabhadhariswa mari akawanda. Ndokubva ndanzi ndinge ndichitsvaka minzwa yechinungu. Mukoma, izvezvi minzwa yezvinungu izere mumba mangu. Zvandinoita ndezvekuti ndinoti kana ndikatanga kubuda ropa ndobva ndatora munzwa ndopisa, ndotora dota racho ndobva ndazora kufesi kana kuita zvekuisa mumhino. Dzimwe nguva zvinomboshanda, asi nguva zhinji hapana kana chinombochinja, ropa racho rinongoramba richingobuda. Sometimes mukoma, ndinokwanisa kutoburitsa ropa rinenge rakawanda. Ndakashamisika kuti ko chii chava kuitika kwandiri umwe musi pandakabuda ropa kusvikira ndatozadza hafu yebhaketi, ende handina kuziva kuti ropa iri rainge richibva kupi. Ndava kushaya mukomanachi kuti ndoita sei. Ndatambura hama dzangu, mari yangoperera kudzin'anga pasina kana chiri kumbochinja. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti. Zvakangooma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostera nyaya yangu. Asi nyaya yangu iyi ndangoinyora ndichingoita zvekumhanya-mhanya. Kana mukazowana mukana muzondiudza ndozoita zvekukufonerai kuti ndinyatsokupai rondedzero yose.
mukoma kuno hakuna kana kumbomira zvakanaka. I am hoping kuti at the end of the day ndichazowanawo munhu anokwanisa kuzondibatsira. Ndainge ndichigara kuZimbabwe, then ndakati ndava ne29 years ndakabva ndaudzwa nasisi vangu vanogara kuDurban vachindiudza kuti vainge vanditsvakira basa. Ndokubva ndakwira ndichibva kuZimbabwe ndikasvika kuDurban kuya. Ndakabva ndasvika ndichingonoshanda pabasa apa. Paiitwa zvakawanda, paiitwa zvekubikwa mazimba, masweets nezvinhu zvakangosiyana siyana. Ndainge ndichishanda mumaIndia, saka paiva neshop then kuback ndiko kwacho kwainge kuchibikirwa masweets nezvimwe zvinhu zvakangosiyana siyana. Saka mamwe macustomers anenge aine mabig shops vaitanga vauya kuzotora masamples emasweets nezvimwewo zvakasiyana siyana. Saka pane umwe customer aigara achingouya achitenga masweets kana kuti mazimba. Customer iyi mukoma yaiva nekamwe kamutambiro kandainge ndisinganzwisisi. Aiti paya kana akatenga masweets aibva aramba kusengerwa mabox nevamwe vandainge ndichishanda navo, but I prefer kuti each and every time ndinge ndiri inini ndinotora mabox aya ndotanga kulodha mumotikari. But aiva nekamwe kakutamba kandainge ndisingafariri, nekuti pane umwe musi pandakati ndiri busy ndichilodha mabox mubhuti remotikari yake. Saka pandainge ndichilodha mabox iwawo mubhuti remotikari yake, ndokubva auya ndakakotama kudaro. Akabva aita zviya zvinoita munhu kana urere nemunhukadzi muchiita staira iya inonzi dog style. Ndokubva aita sekunge ainge achiita bonde neni. Saka pandakavhunduka akabva aona kuti ndainge ndisina kufadzwa nezvacho zvaainge andiita. Ndokubva anditambidza 300 rands akati sorry ndanga ndichingotamba newe. Munhu wekuti aigara achingoita majokes neni pose paanenge auya kuzotenga masweets kana kuti mazimba pashopu pacho pandainge ndichishandira. Rimwe zuva zvekare akabva apamhidza ndakati ndiri busy kulodha mabox mumotikari make, iye akabva aita sekunge ainge aita mistake. Ndokubva azama kuti ange achibata nhengo yangu. Inini ndakabva ndavhunduka. Iye ndokubva awisidzira makey ake mubhuti remotikari akabva ati ndanga ndichitsvaka makey angu. Kubva ipapo handizive kuti chii chakazoitika, nekuti pane pandakazongonzwawo muIndia wangu wandainge ndichishandira achiti boss ava vati vanofarira kamushandiro kaunoita, haudi here kuti unge uchienda kunoshanda kushopu kwavo? Nekuda kwekuti panapa ndiri kuona kuti pamberi apo ndinokwanisa kuzokamura vashandi vangu. Sezvo iwewe uchiri munyowani, ndiwe wandinokwanisa kuzotanga kumisa basa. Asi kana uchida unomboshanda zvako, kana basa repano rikapera unobva wambomira, asi kana razowanda ndinozokudana zvekare. Pandakaona kuti ndaikwanisa kuzomiswa basa apa ndainge ndisina kana mwedzi yainge yakawanda ndichishanda pakambani apa, ndakabva ndangobvuma ndokubva ndazotanga kushandira customer iya yaipota ichiita hunhu hwainge husina kunaka. Pandakanoshanda pashopu apa ndakaona kuti iye ainge asingambofariri zvachose kushandirwa nevanhurume. Ndini ndega neumwe mukomanawo ainge ari muZimbabwean, tiri 2 ndisu tega tainge tiri vanhurume, vamwe vose vainge vari vanhukadzi. Mukushanda kwandainge ndava kuitira munhu uyu ndakangofungidzira kuti maybe dzainge dzingoriwo pfungwa dzangu ende ndainge ndisina kuona zvakanaka, because iye airakidza kuti aitova munhu aiva nemwoyo wakanaka. Dzimwe nguva aikwanisa kuti paya pakunotichoresa kana mwedzi wapera aibva atotipa extra money. Saka hapana kana kakufungira kandakamboita. Dzimwe nguva aikwanisa kutokupa extra money kana ye2000 rands zvekutoti waitoshamisika kuti ko murungu uyu anokupa bonus ye2000 rands, but extra job iri zvinenge zvisiri zviya zvekuti munenge matengesa zvinhu zvinenge zviri extra, maingopiwa mabonuses for no reason. Then there was this other day tainge tichingotaura, iye ndokubva ati haachadi kuti tinge tichigara kulocation. Akabva ati zvaachaita ndezvekuti achatanga atsvakira inini imba at least kunzvimbo kune runyararo. Saka tese takabva tatofara kuti bosi vedu vari kudawo kuti tinge tichigarawo kunzvimbo kune runyararo. Akabva anditsvakira imba, but inini handina kuudza sisi vangu hamenowo kuti why ndakangosarudza kunyarara.
Takati taudzwa zvese izvi zvatainge taudzwa nabosi vedu, sisi ndakabva ndasvika ndikavaudza kuti bosi vati havachadi kuti tinge tichigara kumalocation, kunyange ivo vakabva vatofara. Ndakati ndatsvakirwa imba mukoma ndokubva ndazopiwa imwe mari, akabva ati ndichange ndichikubatira mari iyoyo papei yako zvishoma nezvishoma. Ndikuda kuti unge uchitengawo mubhedha netv nezvimwewo, at least ukwanise kuti unge uchiwana entertainment mumba mako. But mukoma, I don't know kuti what happened. Nekuti bosi vedu ava zvavaiita, vaiti paya patinenge tachaisa vaibva vafamba vachiti dropa one by one, vaishandisa pickup yavo kuti dropa umwe neumwe vachimudropa kwacho kwavainge vakatitsvakira kwekugara. Asi nerimwe zuva mukoma Nashi ndakazotongokaruka ndazotongopinda navo mumba mandainge ndava kugara tava kutokisana. Inini mukoma Nashi handitomborina kana feeling nevanhurume, but handizivi kuti chii chakazoitika on that day. Ndakazotongomukawo dzatova kuma 12 am. Kumashure kwangu kwose uku kwainge kuchirwadza. Ivo bosi vainge vari mujira vakatorara. Usiku hwose mukoma Nashi ndainge ndichingonzwa kakuneta ikako, kunyange zvangu ndainge ndichitoona kuti chii chainge chichitora nzvimbo. Bosi vangu ava vakandiitisa bonde ende vakandiyamwisa nhengo yavo, vaitoita bonde neni usiku hwose. Akati ava mangwana makuseni ivo vakabva vabuda vakaenda, but inini nekuda kwekuti ndainge ndichingonzwa weak, vakangosiya vandiudza kuti don't worry, nhasi usauya kubasa, unozouya kubasa kana wava kuda. But ndakazoti ndaregaina simba rangu mukoma, ndakabva ndaona kuti panapa ndainge ndatobatwa chibharo nabosi vangu. Pandakaona kuti ndo zvazvainge zvaita, ndakabva ndapindwa nekutya ndokuzotiza kwandakaita ndichibva kuDurban ndokubva ndazouya kumba kwamukoma vangu kunoku kuJoburg mukoma. But secret iyi hapana kana munhu wani zvake wandakambozivisa. Saka pandakatiza ndichibva kuDurban ndichiuya kuzogara namukoma kuJoburg, sisi vangu handina kumbogara ndavazivisa kuti chainge chasakisa kuti ndinge ndichitiza basa zvose neimba yandainge ndava kurojerwa nabosi vangu, reason yacho yainge iri yei. Ivo sisi vakabva varakidza kuti vainge vatobatikana zvekuti vakatosvika pakundipopotera paWhatsApp vachiti uri rombe, shuwa ndingashandisa mari yangu kuti ndinge ndichikubvisa kubva kuZimbabwe wosvika kunoku wobva watsvakirwa basa nemukuwasha, but wobva wangotiza basa just like that. Uri kuda kuti mukuwasha wako nemurungu wake waanoshandira vange vachizowirirana here? But inini ndakabva ndashaya simba rekuti ndinge ndichiudza sisi kuti iyi ndiyo situation yandakasangana nayo mukoma. Pari zvino ivo sisi vari kusimbirira kuti vange vachitumidzira mari musikana wangu wandainge ndichidanana naye pandainge ndichiri kuZimbabwe. But dambudziko rava pandiri mukoma nderekuti pazvose zvandakaitwa neuyo wandainge ndichishandira ndiri kuita ndichipera feeling zvishoma nezvishoma. Izvezvi ndava nedambudziko remaspiritual wife mukoma. Hameno kuti chii chiri kumboitika pandiri. Ndiri kuramba ndichingorota ndichiita bonde nevanhukadzi zvekare nevanhurume. Kumashure kwose uku ndaitotiwo pose pandinenge ndichitaura nemusikana wangu ari kuZimbabwe paWhatsApp ndaitonzwa kuti nhengo yangu yaitombosvikawo pakuita feeling, but izvezvi inenge yakanyarara. Ndinotoita kana mazuva kana maweeks kana mwedzi mukoma nhengo yangu isingatombozivi kuti chii chinonzi kusimuka mukoma. Maspiritual wives awa andinyanyira. Ende nawo ndatova nedambudziko rekuti kana ndakarara ndiri kuhope ikoko ndinokwanisa kutotambirira ndichiita sekunge ndiri kutoita bonde nemunhukadzi. Pandinozotopepuka ndipo pandinoona kuti nhengo yangu inenge yakatosimuka kutoita simbi chaiyo. But normal in real life, kunyange ndikatarisa munhukadzi handisisina kana feeling yandinotombonzwa zvachose, ende ndava kuzviona sekunge ndisisiri munhurume nezvose zvandakaitwa neuyo muIndia wandainge ndichishandira mukoma. Iyi ndiyowo secret yangu. Handizivi kuti sisi ndingavaudza ndichiti kudii mukoma. Zvinoita here kuti ndinge ndichivaudza? Asi kana ndikavaudza ndingovaudza kuti ngaingoita secret yangu inini navo, nekuti kuda kuvaudza kwandiri kuda kuita ndekwekuti ivo vazive the reason why ndakatiza kubva kuDurban.
Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndakabatwa chibharo nabhosi wangu wandainge ndichishandira. Kubva ipapo handisisina kana feeling, especially kuvanhukadzi. Kana ndikatarisa munhukadzi hapasisina kana chandinombonzwa. Ngatitaurei about this issue in the comment section.